Vadikani tichiri muchirongwa chamunofarira Mike Samba Show. Nyaya yedu yatakasira svondo rakapera. Regai ndikutendei nekudzoka zvakare. Nguva haifushwe, nguva inonetsa, asi tinokutendai nokunge muri pakati pedu. Regai nditende zvakare vadare vedu nokudzoka. Regai titi vazvisume kwatiri zvakare pada pane vamwe vatakatandadzana navo svondo rakapera vatisina svondo rino. Ngavatipe mazita avo nokuti vanobata sei tozopinda muchirongwa. Ndotangira kuno. Makariko vatariri vedu. Ndinonzi Ambuya Sikonza Pishoko, ndinoshanda ndiri kuofisi yeZinatha. Ndakamirira kutwasanudza nokurayiridza tsika nemagariro edu. Tinokutendai mbuya neuvepo. Ndinotenda zvikuru Dr. Chisamba, ndinokwasa yedu yavatariri. Zita ndinoitwa Evangelist Trimon Paringa, mushumiri weevhangeri mumastreets. Tinokutendai. Tinokuonai kuchechi yenyu isina chidziro nai. Tinokutendai. Maita yenyu Dr. Chisamba, tinokugamuchirai vadiwa vateereri nevatariri vechirongwa. Ndinoitwa Elizabeth Chiguvare, ndiri development practitioner, kuonawo nezvebudiriro yavanhu. Tinokutendai nouvepo. Tinoda kubata magetsi sezvataita svondo rakapera. Chaitika makare kare ndechekuti vana vaiti vakaonekwa vachiita musikanzwa vaigona kutsiurwa namai vemupa next door. Mwana aitoti kana akaonekwa achiita musikanzwa ari kwaari aitotya kuti zvandaonekwa namai Tino vekumaraini nhasi ndinosvika kumba ndichirohwa. Ende mai Tino vaigona kutorova mwana achiita musikanzwa ari ikoko. Asi dambudziko rataita nevabereki vema2K ava nderekuti hatidi kurovedzera vana, hatidi kuti vana vedu vatsiurwe nevamwe vanhu. Akatsiurwa namai vepa next door, zvinonzi hamuzivi kuti operation yangu inorwadza sei, hamuzivi kumazvariro andakamuita mwana uyu. Tinoita sekuti tiri kutora labor pain yatakasangana nayo ndoyatiri kuramba tichirovedzera vana vedu nayo. Saka mwana uyu akazviziva kuti ndizvo zviri kuitika, kuti achatsiurwa achiita zvakaipa kuchikoro mumugwagwa haachatsiuriki. Saka kuzoda kuti iwe mubereki uchimutsiura futi haachatsiuriki, nokuti mhodzi yacho tisu takaidyara. Shoko raMwari rinotaura kuti ngatirovedzerei vana vedu panzira dzakanaka kuitira kuti kana vachinge vakura vasazobva padziri. Asi dambudziko rataita sevabereki nderekuti vana vedu hatizi kuvarovedzera panzira dzakanaka, asi tine tarisiro yekuti vafambe nzira dzakanaka, asi isu pachezvedu tisingadi kuvarovedzera. Ndizvozvo mashoko makukuti ari kutaurwa naini. Ivo ama2K ava ndozvandogara ndichibvunza. Nyika ingamire chaizvo kunzanza ama2K vanonetsa. Vana vaniko nai? Vana vaniko? Vanogara kupi kusina mutemo? Vakabva kupi kusina anovarayira? Haikonai kutunha vana. Vakatunhwa kana variko. Hakuna chinonzi 2K. Kune vana chete. Mazvarirwa wakaita ndiwo akadiwa naMwari. Saka kana isusu vabereki tiri kuti chita ama2000 ama2000 tiri kuuraya nyika, nokuti ndo nyika yamangwana iyoyo. Munhu kune vanhu, varume, vakadzi, vakomana nevasikana. Hakuna zvema-K izvo. Vamuparinga munoiona sei? Kuti isusu vabereki takutoitawo chikwata chevana chekunzi vanonetsa ama2K. Haiwa. Konai kutunha vana. Ndinotenda Dr. Chisamba, but maonero angu ini zviri paviri. Kune misikanzwa yevana yekufurirwa, yekukopa vamwe nekudii. Kugoita misikanzwa imwe yetsvina. Saka unogona kurayira, isi tairayirwa isu, but hatisinganzwi. Zvokuti waigona kuti mwana uyu haana kurayirwa, aiyo ndakarayirwa ini, but handisinganzwi. Ende kusanzwa kwangu dzimwe nguva ndikakucheuka nhasi ndakura. Ndinoti muna shoko pane baba wako aine mwana kuna Jesu kanzi mwana wangu kana zvamubata zvinomuisira mumoto kana mumvura. Baba vari kubvuma kuti misikanzwa iripo, but anenge atobatwawo kune zvinomubata. Kunze uku kune mhepo, kune mweya iriko inorwisa vana vedu. Vana tikasatora the spiritual side tikangoti ngaanzwe chete. Unotaura wataura, but panotomboda kuti pafambo zvichida mukunamata kana kwagogo kuti mhepo dzitaranuke. Ndizvozvo. Nyaya iye manje yakuoma nditi maionaka. Mufundisi ari kuti pamwe kwagogo, gogo ari kuti pamwe kwamufundisi. Saka nyaya iyi inogadziriswa kupi? Ini ndabuda mairi.
tinofara zvikuru vechivanhu kana tichisangana nevafundisi pazvirongwa zvinopisa sezvino izvi, asi ndinotenda kuti amai vachachipfuudzira mberi nokuti chine zvimupata zvakawanda chisubject ichochi chimusoro wenhau ichochi ichi. Pane zvakawanda zvangada kubata kuti amai vedu vambotaura vachitiwo kana amai vakaita chipombwe vachitsvaga kuti mwana adzidze chikoro, mwana asazvitevedzera, vatariri zvinonetsa chaizvo chaizvo kuti mwana arege kuita tsika dzaakura achiona mubereki achiita. Regai tipagadzirise ipapo. Kubvira pekutanga takanga tingoziva, ndofunga amai vedu maichisamba vava nezera riri kumberi vanozviziva, kana vakaita jeko, kana ambuya shoko vakaita jeko, mwanasikana anotoita jeko. Saka zvinorema kwazvo kuti kana nanhasi sokuti akungogura-gura nokuda kwendima, kana nanhasi vanhu varege kuuraya, kuponda zvinonetsa, nokuti watinoti Mwari kana kuti Musiki akaponda kekutanga, akaponda mwanakomana wake umwe ega. Ungatadze kuponda sei baba vakaponda? Ndo zvinoita kuti vana varege kubuda muzvivi. Nokuti baba vakaponda vatiri kunamata ava vatinoti Jehovah in the name of Jesus. Jesus was killed. Kana tichitevera akapondwa. Iwe ucharega sei kuponda uchida kutsvaga mari? Uri mwana chokupedzisira amai Chisamba. Vanhu vatinoti vabereki vatakatarisana navo vatiri kusheya navo. Naiwo ma2K. Azvara ma2K. Avasi vabereki vazhinji kunze kwagogo apa navamwe madzimai nana baba uko. Ndo vatingati vanhu vane tsika dzakagamuchirwa namufundisi vedu ava. Muri kuroorwa, muri kumboroorwa nezera ripi konasi unoyo? Dzokerai kumashure, mutange mabikwa maibva, mozoziva kuti kana ndakupinda mumbahu maihwa, kuva amai chii, kuva baba chii, kubereka nokukudza mhuri chii. Thank you. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa iwaye. Ndiri kuona kuti munyaya yatiri kukurukura ka muri kubuda zvikamu zvakawanda zvedzimwe nyaya dzinozoda kukurukurwa. Ndisati ndaenda pana mai Chigovari ndinoda kumboti utaure iwewe. Pamusoro idoko. Inini ndinofunga kuti chimwe chinhu chikuita kuti vabereki vapesane nevana inyaya yematauriro muchirunga. Ndinofunga kuti inonzi good communication skills. Semubereki inini ndikauya nenyaya yangu ndiri mwana, tinokumbira kuti vabereki vatinzwewo. Imbotipa muenzaniso wenyaya seyaungauye nayo. Alright. Mubereki anogona kundikanganisira inini. Ndiri kuda kumuzivisa kuti apa amai kana kuti baba zvamaita hazvina kundifadza. Ndinoziva kuti mubereki but ndenda kuvaonesawo semwanawo mune nzira yakanaka. Vamwe vabereki havasvikirike. Vane kuti ndini ndakakubereka, ndina mai wako, haundibvunzire, haundiudzire zvekuita. Saka tinotya kutaura zvimwe zvinhu kwavari, tinotya kuenda nedzimwe nyaya kwavari. Saka tanichikumbira kuti sevabereki ngavave variwo vanhu vanosvikirika, tikwanise kuuya nenyaya dzedu. Kana vachizotigadzirisa, ivo vegawo saamai vanozoti asi apa mwana wangu zvaaita andigadzirisa, ende zvinoita kuti tikwanise kuvasvikira. Ndizvozvo mashoko makukutu akanaka ari kutaurwa. Ndazvinzwa zvaataura mwana uyu. Hanzi nokuti dzimwe nguva vabereki hatidyidzane nawo zvakanaka, asi kazhinji mutsika nemagariro matauriro ako ndiwo anoita kuti mubereki akutaurire. Nekuti mambenge muchitaura mashoko amunotaura mazanonzi hanzi makasara. Ndeipi yenyu, haisi yenyu iyo. Makadai. Kana uchida kutaura nemubereki wako zvakanaka, isi tinokurudzira kuvabereki kuti ngatimboteereraiwo kuvana vedu. Vane zvavanoziva zvatisingazive. Ndosaka muchiona kuti munotengerwa mukwende wefoni wakadai, amubatidze. Munoswera makamirira kamwana kari mugrade 6 kuti kana John auya achazobayai apa azoti vane zvakawanda kunyange mutsika nemagariro edu. Saka kuteererana kwakanaka zvinongoenda nekuti tiri kuparana sei. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani nyaya iri kunzungu nekunyimo. Ndoziva kuti vana vanotaura zvavo, vabereki vanotaura zvavo.
dodzo rechirongwa rino nderekuti tibatane pamwe chete, tisimudze mhuri pamwe chete, tidzidzisane, tivakane, kuzvara kwemumwe kuzvara kwako. Munoiona sei Chigowari? Zvichiri kwere? Maitai Dr. Chisamba, ndanzwa zvangachitaurwa nemwana wedu ari panapa. Ini ndiona sekuti nyaya dzekodzero dziya dziriko mazuva ano vana vari kudzibata nepasiripo. Zvakafanana nekuti kodzero yevana ndingati nechirungu inonzi freedom of expression, handiti iyoyo ndiona vana vechidiki vazhinji vanobva vati ndine freedom of expression, ndinobvumirwa kutaura zvandinoda, asi kamutauriro kacho kakuitwa munhu haachaona kuti ndiri kutaura nezera ripi. Kana neno shoko raMwari rinototaura kuti haubvumidzwe iwe mwana kungori kunotsiura. Ini zvandakaita ndiri mudiki ndoti kune munhu mukuru mandikanganisira, mutauriro wacho ngauve une kuzvininipisa kuti iyeni mukuru wacho ndigozvigamuchira. Kwoitawo imwe mhosva yandinodawo kupa isusu vaberekiwo, hatingarambe tichiti vana ivo ndo vane vasiri kutinzwisisa kana kuti vari kunyanya kuzviexpressa stereki. Isusu vabereki ndoona kuti sedzimweni nguva nenyaya yekuda kutsvaga mari nekudii, nemwe nguva hatisi kuwana nguva nevana vedu kubva pamazera madiki, nekuti unhu hwemwana hunovakwa kubva pazero chaipo. Mwana aine 0 years achirakidzwa kunzi izvi zvakashata, izvi zvakaipa, achirohwa nekashamu asati ambosvika 5 years. Panguva yaanozobva makore 5 zvichienda mberi uku, unhu hwemwana hwatoumbika, akutoziva kuti kana muri mumba medu izvi hazvidiwe, izvi zvinodiwa. Kana mwana iyeye arovedzerwa nzira idzodzo ari mudi kunyange akakura, nekuti nguva yekuita shamwari neshamwari nemwana inotozouya pamberi. Watobva kuhwaro uku muchiwirirana muchifambidzana, ukada kuzonozvitangira padenga, iye mwana zvimwe nguva atodzidziswa nesocial media kudhara, mwana iye haachagoneka zvachose. Mashoko akanaka echenjedzo. Hanzi ngatidzidzisei vana, tikaregedza vana vachidzidziswa nemasaisai. Munoziva iye zvino masaisai anyandurwa zvekuti kana munhu ukamubvunza kuti zvauri kutaura wazvinzwa kupi, akati pamasaisai, zvinoitwa sezvisina basa. Masaisai ndongoti atimhanyisire basa, haasiri wanotirerera vana, haasiri wanotikanganisira. Nomboyai kwamuri vatezvara wangu. Mazvita Dr. Chisamba nemukana wekutaura, indofunga kuti rimwe dambudziko rinokonzera kuti vabereki nevana vave nekupesana vasawirirane, kuoma kweupenyu chaiko. Ndoziva kuti mukukura kwedu kana wabva zera itarisiro yekuti unzi uchapinda muwanano newawanana naye motanga upenyu hwenyu, asi nekuti mabasa anenge ari kuti netsei kana kuti zvinhu hazvina kunatsorongeka, tunoona vana vachizenge vapinda muwanano vachiramba vachigara padzimba dzevabereki vavo. Saka kana pazoitana baba vaviri kana anamai vaviri pamba, zvinokonzera kakusawirirana, nekuti Mai Chisamba anenge achiti inoimba yangu, muriwo unofanira kuti ufashaidzwe udyiwe wawe brown, ukuwo muroora anenge achiti isi tofarira zvakakaringwa zvakatsvukirira. Saka ndo dzimwe dzematambudziko angakonzerese kusawirirana kwemubereki nevana, kuti itarisiro yevabereki kuti kana vana vabva zera varoore vaendewo kwavo. Asi kana zvisina kurongeka, munoona mubereki achiita mweya wekubereka ukuthi rega ndimbosiya vana vagare pano. Mukugarisana ikoko ndo manozokonzesa matambudziko ekuti pakuita kakupesana pekuti uyuwo mwanakomana ari kuti nditori baba mumhuri yangu, ukuwo baba ari kuti ndini baba wepano. Saka izvozvo mashoko akanaka ari kutaurwayo. Kune nyaya idzodzi dzekugarisana, asi ngatirege kukanganwa kuti tiri vanhu vane tsika nemagariro. Mutsika nemagariro mwana kana achinge aroora vanombouya nemudzimai wake pamusha ipapo, asi itsika yedu yekuti muroora anobikiswa kuti bhururukai endai. Zvino ivo varoora vamuri kutaura ma2000 anongoti kweda aperekwa nhasi, akutorenetsa muri tiri kuenda rini, kokuenda hapana. Dzimwe nguva mweya wavabereki wekuti chimbotangai maronga unovhiringidza vana. Dzimwe nguvawo isusuwo vabereki nekukara tiri kuramba takangochengeta vana kuti asi shuga ichauyaka, asi nyama ichauya. Ngazvigadziriswe zvinhu izvi. Tainyi Dhoku nemukana wamandipa, ndinotsigirana nemutauro abva mukutaura. Ichokwadi izvo zvekuchengeta waroorana nemudzimai wako ndo zvinozopa kuti vana vaende kumaprofita, kumakereke, voenda zvekare kana kuchivanhu kunobatsirwa, wotanga kuudzwa kuti mubereki wako anobata-bata. Ndo panotanga kuita nyonga yekutanga kuvengana vana nevabereki ipapo. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaura. Ndinoda kuenda kunyika dzimu timbonzwa naambuya. Munoziva kuti kudii wongororo netsvakiridzo. Handisati ndambonzwa kuti kune vanhu vakanoshandirwa vakanoudzwa kuti wabva kumhuri yakanaka, munonzwanana chaizvo, rambai muchiita izvozvo. Sei kumashope mbuya kuchingobuda nyaya dzakaipa chete?
wakaroiwa, wakashinirwa, wakaita sei, kunombobuda zvakanaka here zvekuti vanhu vanobva vachifara kuti aiwa tafamba zvakanaka? Hakuna mutunhu usina gonzo. Varoora hakuna dunhu risina nyoka. Kweduwo kuchivanhu ikoko kune hunhuwo husina kuti twasano mukati mematare. Tinoda chaizvo kuti vamwe vedu vanonzwa vari kwavari vematare, batai matare zvakanaka, musazopuwa mazita sezvizvizvi, nokuti matare enyu ndokuunganidza chivanhu muvanhu kuti vagarisane mumisha yavo zvakanaka. Kana kuri kurapa riri dambudziko rauya, tora the right medication kana kuti mishonga urape the right ailment, sickness yacho, illness yacho, urwere hwacho. Mushonga ngauenderana nechirwere chomunhu, kwete kubata misha yevanhu. Maichisamba inini kumatare kwangu kana varwere vakauya, handimuudze muroi wake, ndinomurapawo zvoonera muroi wake kuti ndiani. Mashoko makukutu aukirei mbuya, nekuti munoziva kuti kudika unoramba uchingobvunza. Ndiri kuuya kwamuri baba Muparinga, unoramba uchingonobvunza, hatisi kuti zvakaipa kana zvakanaka, sarudzo ndeyenyu. Apa maudzwa kuti sekuru ndo vaita izvi, mangwana maenda nzi ndatete, mangwana maenda ndambuya, rudzi rwese tati kune mashope akanaka here baba Muparinga? Right, ndine kumwe kutaura ndoda nditaure panapa. Taura yenyu. Ndaida kukurudzira vabereki vamene vamwe vanozvigamuchira vazvigamuchire. Chinhu chakanaka kuchimanikidzira kwamwana wako hakusi kukanganisa, nekuti rimwe zera kana mukaedza kutaurirana haanzwi nokuti mwana haasati akuona maonero ako haana experience yawanikwe muudiki inowanikwa mukufamba kwenguva. Saka ini ndakakura ndichimanikidzirwa kuenda kuchechi, tikamboita musikanzwa tikatiza, izvezvi ndakuona kuti baba chavaindimanikidzira chinhu chakanaka. Saka pazera rangu ndaita naro, nokuti saka kune kumwe chinhu chakanaka chinomanikidzirwa mwana. Ukava soft semubereki uri kuzvikuwadza, pamwe pacho mumanikidze, akakura achakutenda. Mashoko makukuta aripo echenjedzo kuti munosunga mabhaudhi anobata. Ndizvozvo, kwete kuuraya vana. Saka muchinzwa kuti kurova kuya mazano kwakunzi ingoitai kunge munopukuta, nekuti vamwe anobva varova vaine hasha. Mumwe akatarisa mwana anobva aona murume wake, obva apfumbata zvibhakera, anobva aona mukadzi wake. Musarove vana makadhakwa, musarove vana makashungurudzika. Tauriranai nevana. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita zvenyu vadikani, vadiwatariri nemateereri, tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa Maisamba Show, umo tiri kutarisa kuti kukukweshana nevana ndokuita sei. Toziva kuti kune vamwe izvozvi tichitandadzana kudai vatadza kuona chivhitivhiti chimwe chete. Mumwe atoenda uko, mumwe atinzi ndiwo uri kurehwa, aiwa vari kureva baba mukuru wokumhangura, vari kureva tiri kureva imimi, inini nemi nevana vedu tiri kuti kudini. Pane kakukweshana here, pane kakunetsana here, toita sei, togadzirisana sei? Ndikuya pauri mudiwa mutariri. Maita basa dok nekundipawo chikamu chekutaura. Nyaya yangu iri panyaya dzechikoro, kueducation, kuti mwana wanhingi ari kuita zvakanaka kana kuti inini mwana wangu anofana kuita doctor, anofana kuita lawyer. Ndiri kuchikoro pai ndomanikidzwa kunzi ita masciences, ita maarts, ita macommercials, unofana kuita bank, unofana kuita lawyer, unofana kuita doctor. But otoona kuti pamwe inini nditoriwo netalent yekutamba bhora, yekubika kana fashion. Izvozvo hazitombori passion yangu. Ndomanikidzwa, ndoenda kuuniversity, ndograduata 4-5 years, mabasa hakuna. Ndotoona kuti kumashure uko ndandine opportunity yekuti ndikabika ndogona kuenda kana kumashozi kana kushidzwa kunze kwenyika. Ndonzi aiwa unoita zvandinoda nekuti ndini mubereki wako. Mashoko akanaka ari kutaurwa naini. Makorokoto iwe unotaura shona yakanaka iwe, wanyatsoibhura, wanyatsoiveveta. Nai, ndombouya kwamuri baba Muparinga panyaya iyi. Ndisati enda pana maidingi, tinozviita vabereki zvakawanda. Munofungei nyaya yekuti hatitarire zvinofarira mwana? Anditika isi tiri kuti kana mwana, tarisai kunyanga ari mudiki, mukaona mwana apunza window apa, munhu anobva atopenga, nhasi unozviona baba wako anotenga window iri, vazodi imimi chitarisaiwo kuti
rapunzika asi shoti yacho yanga yarwa nemwana yanga yakanaka here kana kuti kwete? Handitika eka ndizvozvo ndouya kwamuri baba Muparika. Kuva mubereki anogona kuona zvipo zvemwana achikura wova mubatsiri kana kuti sapota wake chinhu chakanaka kwazvo, nokuti chinhu chaanofarira nekuda nechaane nyasha mukuita ndo chinomupa pundutso mangwana. Saka ijuti remubereki kuona kuti mwanangu anofarira zvipi, anogona zvipi, ndingamubatsirawo sei. Iva ndiwe number 1 anomusapota. Kana ari webhora wototengawo bhora. Saka ukava mubatsiri wemwana wako pachipo chake zvinobuda zvakanaka. Mashoko akanaka nhai ekurudziro kuti hanzi kana uri mubereki chiita kukurudzira mwana zvaanofarira, kuimba indima, kana nyambo mazuva ano indima munhu anongoya panaponzi makakotsira game makakotsira game maseka handiti otopiwa mari yake akuenda ashanda. Saka ndima dziri muupenyu dzakasiyana siyana ngatidzitevedzei. Ndiri kuya kwamuri mashoko ekupedzisira 2-3. Maita henyu Dr. Chisamba, mashoko andingada kusiyira kuna vatariri vedu nevari kuona chirongwa nevari kunzwa ndeyekuti ngatiwiriranei vabereki nevana, ngatizamei kunzwisisana magenerations atiri, kunyange isu takakura zviriko izvi zvisati zvavako, asi ngatichinzwisisei kuti ava vakura zvavako tovabatawo sei kuti tive tiri mubande rimwe chete. Ivo vadiki vacho vochinzwisisawo kwatiri kubva nako kuti aiwa nekwavakabva nako nemarererwo avakaita zvavari kundiudza havasi kuda kundiputsaba. Hongu ndadzidza ndava nechikoro asi handigone kubudirira muupenyu kana ndisina hunhu. Zvavari kunditaurira zvoda kuumba hunhu hwangu, kunyange ndine degree, kunyange ndine skill ripi. Saka ngatinzwisisane ipapo, mubereki wonzwisisa mwana, iwe mwana wonzwisisawo mubereki wari kubva nako. Tikadaro tinowirirana tovaka chinhu chimwe chete. Mashoko akanaka ekurudziro nai. Chiregai ndimbokuudzai ndiri musikana wakare. Ndaona zvakawanda handiti? Zvamuri kutaura izvozvi kuti nokuti izvi zvanga zvisiko, aiwa mamusipo imi. Isi vamwe tatiripo. Zvizhinji zvese zvamuri kuita zvingave fashion zvingave chi takazviona. Zvachinja mazita chete. Handitika amaiti isaita mabell bottom ima amenoti maakwati chi. Isusu takuti chi muri kungochinja mazita chete. Zvese zvataiti master haika machichi imi muri kungochinja mazita kuti chakunzi zvakati changa chisiko nepamakazvarwa imimi ndiwo masaisai. Saka tiri pamwe chete zvamunoziva nezvatoziva square. Andei nokutendai nemukana wekutaura. Ini ndiri kuona kuti chimwe chiri kukonzeresa kuti vabereki nevana vakweshane zvisingaite. Inyoti vamwe vabereki vedu vari kurarama nezvigumbu, vari kurarama nemavanga yatingati trauma pachirungu. Mubereki anenge akakanganisirana nababa vemwana kana kuti akakanganisirwa mukukura kwake, ochindiona ini ndochikura. Panzvimbo yekuti azvichigadzirisika kuti zvakaitika pakati zvakandikanganisa, regai ndigadzirise pamwana wangu, vaakuisa mavanga avo pavana vavo. Saka zviri kuita kuti tikweshane murelationship sevabereki nevana, nekuti iwe unongochiti chakati nekuti ndo chandakasanganawo nacho, mwana ari kuti aiwa hazvichaitwe sekudaro. Mashoko akanaka asina kugombedzerwa. Mufunge hazvigone hazviite. Ndiko saka tine mafundisi, ndiko saka tine vana chipangamazano vana mbuya, ndiko saka tine ava vari kushanda mumabasa ekubatsira vana vanhu vakadini. Tine vayananisi mazuvano mukati memhuri dzedu. Dai tichidzibata zvakanaka, kune vakuru kwatinogona kuenda. Kana uchinge uine chigumbu haikona kupakurira umwe munhu chigumbu chako. Kana wakarambwa, kana wakadini, mufunge Nyadenga Harare. Musatore izvozvo sechigumbu, pamwe zvaitori nechinangwa. Handiti mukazoona mukati meupenyu pamwe munotozoona kuti ndosaka ndakabviswa apa. Zvanga zvakaoma kudai. Saka musaya kurumidze kuti mupakure zvigumbu, nekuti zvimwe zvigumbu zvinouya kuti tibikike. Handiti? Maita basa Chisamba. Indada kutaura pamapfekero chaiyo. Unoona mwana anogara nababa namai vese varipo pamba. Mwana anopfeka sketi yakasvika pazasi pemagadziko. Guvhu remwana asikana riri panze. Chipfuva chake chiri panze. Mwana achiita majutizi epamba, zvinodiwa zvinoitwa pamba zvese. Mai nababa vachizviona, hamukwanisi kutsura mwana wenyu. Saka munozoti mwana anofamba akatoshama pamberi penyu, munozoita simba sei rekumutsura musingakwanisi kumuudza mapfekero chaiwo. Ndatenda. Ndizvozvo mashoko akanaka nhai. Mufunge kunaka kweupenyu hwanhasi.
kune inonzi grooming etiquette tikakumbira chirungu. Saka kana tichiona pamwe isusu vabereki vacho tenge singatozviziva kuti zvakashata, tinogona kumbobvunzawo kuti kana achienda kunodla anofanira kupfeka zvakaita sei, kana achienda kumutambo anofanira kupfeka zvakadai, kana achienda kunotuhwina anofanira kupfeka zvakadai. Zvinhu zvinodzidzwa mukati meupenyu. Saka vabereki nevatariri herojira kufuka kana kuwarira. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Regai nditore mukana uno wokutendai nouvepo hwenyu. Tinokutendai nokutyaira chirongwa zvakanaka. Regai nditende vadare vedu. Mai Chigovari, tinokutendai. Munhu waMwari, tinokutendai neropafadzo. Mbuya, tinokutendai. Tanzwa zvenyika dzimu. Zvakadi kusangana zvakare shondoro naye panguva imwe cheteyo. Tinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.